Mufaro wedu kuva nemi nhasi pano paDestiny TV tiri muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Tinoziva isusu kuti munhu achirarama muupenyu tine mararamiro atinoita anova nyaya. Iyo munhu achitongofamba zvaatori munhu inyaya. Nhasi uno mustudio tina Gwenyambira. Toda kuzwa kuti Gwenyambira nhasi vaya kuzotudza muchirongwa My Story tinyasonzwa kuti vakakurira kupi, vakazozvitanga tiri zvemimhanzi izvozvi, vakararama sei kuti vasvike pavari apa. Ndeipi story yavanoti ininika ndinoda kusheya nevanhu. Makadini? Tinofara, makadini tese. Tiripo edu. Zita rekuberekwa ndiani? Tinoziva kuti ana Gwenyambira munhu anenge akatumidzwa zita namai vake, ati kure kuda kuenda kunoita zvaanenge achiita oti nini stage name yangu ndeizvi. Imi makaberekwa muchinzani uye pakuimba kwamunoita munozivikanwa sani? Right, ndichiberekwa vabereki vangu vakafara kundipa zita rekuti Victor, surname iri Katsandi. I understand kuti Victor zvinogona kunge zvakabva panyaya yekuti takunda, panyaya yekuti ndakabarwa muna 1980 muna June. So the euphoria yekufarira independence, I strongly feel ndopakabva zita rekuti Victor iri. And I've carried it in so many spheres of my life. Ndiri mukundi. Asi ndagara, ndakura, ndakazotanga kungo zvipawo zita rekuti Tatu Maluba. Saka kazhinji vanhu vanoti Tatu Maluba zvinorevei? Tatu zvinoreva baba, Maluba mazwi. Saka ndiri baba vemazwi. Ndo rakava stage name. Zvakabva kupi izvozvo nekuti Anakatsande kumusha ndekupi? Right. Anakatsande kumusha ndekwaMutoko, asi ava vakabva kwaMurewa, kwaMukarakati. Tikatoona Mutoko neMurewa, maneighbors. Yes. Ko Tatu uye Maluba language ipi? Lingala, DRC. Wakambonogara DRC, wakazvitora kupi izvozvo? I'm a global citizen. Saka I find kuti izvezvi vanhu vaizvezvi vanoidentify nezvinhu zvizhinji, zvingava language, ingava mitambo, ingava mimhanzi, kana kuti find kuti titori nevanhu vanotozviti Madrid Star, kana kuti Man U, Gunners for Life, zvichidaro. Sakawo inini concept yangu yakava yekuti zvoni Bantu migration ichibva kumusoro kuguruswa uko. Vanhu vakafamba nenzira ichipfuura nemuCentral Africa ichiuya kunoku kuSouthern and Central Africa kwatigere kunoku. Saka vaifamba nenzira iyo vakapfuura nemuDRC. So guruswa kune tsika dzakabviwa nadzo, kozoita tsika dzakabviwa nadzo zvakare muCentral Africa region. Saka zvinonzi the center does not hold kana chinhu chisina kubatana, kana chinhu chisina kuita zvakanaka. Saka ndakati kuti tibatanidze Africa yedu, I have to take a name that comes from the Central Africa to express my Central Africanicity in me. Okay. Saka Victor, wakazvarirwa kupi? Kwawakatamba uri chikomana chidiki, ukakurira kupi, ukaenda kuchikoro kupi? Handinyasoziva kuti chii chakanyatsoitika. Ndakazvarirwa kwaMutoko, but ndindori mudiki kudaro ndobva tauya kuno kuMabvuku. Kumabvuku ndokwaive nemba yevabereki. Saka ndakakurira kuMabvuku. Upenyu hwangu huzhinji ndakakurira kuMabvuku. Ndakatozobvako ndakura ndakunovakawo musha wangu. Saka uri mukomana wemugeto? Ndiri mukomana wemugeto. Geto reMabvuku. Iye zvinezvi mugeto muri kunetsa nevana vari kunge vari mumadhireni vachitora zvinodhaka ende zvimwe zvakutorwa namutoriro, ana dombo, iwewe uchikura kuMabvuku. Ndezvipi zvinhu zvekuti unoti baba vangu vaitondityirawo kuti ndisaite izvi zvaiitwa nevakomana munguva dzavaikura? Isusu taitokurira mumadhireni. Takatokurira mumadhireni. Takakurira mumadhireni, but madhireni azvataiita, taiti kana mvura ikanaya zviya
tovharira uku nekuku kutogadzira mapepa emukaka ingava toita tumabhoti ndo zvataishandisa madrain izvozvo. Plus madrain aiva agood work bench pataigadzira mota dzemawaya tichikura. Saka even nekugadzira makeji ekutrepa shiri dzeye dzinogara mudzimba dzekumageto ya ndo zvinhu zvatakakura tichiita. Zvinhu zvandaityirwa kunzi ndingaita ine hapana hapo chavaityira, because vanhu vekumba kwedu nevamwe vabereki vaitokura vachirova vana vavo vachiti dai waita sauyu, asi ndaiziva hangu zvandaita kuseri kuti dai vaizviziva. Wanga uri mbwanyoro? Ndandiri mbwanyoro, asi ndakaita rombo rakanaka, handina kumbobvira ndakadzipwa nematoo. Unozodzipwa nematoo. Asi ndiri kureva kuti iye zvinezvi sezvona wakandaita vana vazhinji vaperera kumutoriro nedombo nemamwe maningirikina vari kutaura kuti zviri kutorwa neuyu. Imimi nguva yamaikura vacho vainzi vane musikanzwa kana kuti zvawakaita zvisina kuzozikanwa ndezvipi? Isusu nguva yatakakura zvinhu zvaiitwa zvanga zviri harmless, because misikanzwa yaivapo. Ndingangoti patanga tiri kuprimary, paprimary level kusvika unana 13 years misikanzwa yataiita yaiva yekuti taibirana motikari, kubirana matai nekunorovana takurikavha mota idzodzo nekudidi. Asi vakomana vangu vari kumberi kunana sekondari ndo vakomana vaizoitawo zvekuputa kwembanje, zvaivako izvozvo, nenyaya dzekutsvetsvana idzi dzaiveko, ndo misikanzwa yaiveko patakakura isisu. Asi kuti zvazovako mazuva ano zvekuti vanhu vanotoita hobby yekuti mutoriro kana zvinodhaka, izvo hatina kuzviona tichikura izvo. Mukukura kwawakaita ndezvipi zvinhu zvekuti unoti iye zvino izvi ndane 46 years ndimi vana veindependence kainini? Yes. 46 years izvi zvinhu zvekuti zvakandirwadza zvikashepa maybe makuriro andiri kuita iye zvino izvi kana kuti maonero andiri kuita upenyu. Right. My life is very very painful ukada kunyatsoitarisa, pakuti ndakakura ndichigara namai ndisina baba, nazvino handivazivi. Saka unonge uchinzwa vanhu vaunenge ugere navo vachiti dedhi, vachiti baba, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvamunenge muchishuvira sevana zvinoita senge zvakakosha panguva iyoyo. Kana usina unongofunga kuti saka ndizvozvo. Kana nyangwe muri pamusha makagara, munhu wese anenge aripo wechirume anenge ari sekuru, nyangwe vana sekuru vacho vanenge vachingokutreatai like second class citizens. Pane zvimwe zvinhu unongoona kuti hapanapa hapasi pedu panapa. Saka izvozvozvo zvinhu zvinorwadza zvikuru. Saka zvakandipa gwara rekuti kana nchinge ndovaka musha ndofanira kuvaka musha wakadzikama, une nhoroondo, wekuti zvoni kunyangwe zvikaenda nepapi zvikadini, nyangwe zvikadini, nyangwe zvikarasika, handifi ndakasiya mwana musango. Handifi ndakasiya mwana musango, nyangwe ndikafarisa sei. Mwana anofanira kukura achiziva ndiri baba vake. Yes. Ndezvipi zvekuti unoti iwewe ndaishuvira izvi kuti dai ndiina baba ndichiitawo izvi, kana kuti dai baba vangu vandiitirawo izvi? Zvizhinji vamwe vatakakura navo kwava kune mabhasikoro ainzi maBMX, ndairidawo. Kwakambouya bhutsu dzakanetsa dzainzi maProsport, ndaimadawo. Pakambouya mamwe masecho ainzi maGood Student, ndaimadawo. Handina kukwanisa kuzviwana izvozvo. Saka chese chandaishaya ndaifunga kuti inyaya yekuti nekuti handina baba.
Tikaona zvawataura izvi kaizvi zvinotengwa nemari kaizvi zvekuti zvichida pakauya kana umwe munhu aikwanisa kutengera ko zvinhu zvekuti unoziva kuti kunyangwe mai vakanga varipo asi that gap yekuti baba havapo gap yekuti baba havapo zvinhu zvaunozoona now in retrospect kuti unonzwa vanhu vachidaidzana kuti madyira vamwe vachiti mhofu vamwe vachiti mukanya vamwe vachiti shumba vamwe vachiti moyo ndizvo vamwe vachiti dhewa iwo hauna kana kuti uri kudaidzwa nemutupo waana sekuru unonyatsonzwa kuti aiwa zvipo panapa hazvisi kusvika chaipo chaipo. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti ndogara nchiti zvauri urombo kusaziva dzinza rako, zvauri urombo kusaziva zita rako, zvauri urombo kusaziva chidawo chako, zvauri urombo kusaziva hama dzako. Ndourombo chaiwo chaiwo kuti ukushaya mari. Aiwa. Chii chakaitika Victor? Baba vakati aiwa handidi here kana kuti mai havanambobvira vakuudza kuti ava ndo baba vako dzinza rako rakadai so? Chii chakaitika? Handizivi. Musi uno ndakatandara nemushamwari yangu akanditi ndinotenda Mwari kuti akazokupa chipo chekuimba nekuti wakutaura shungu dzako mukuimba. Handizive kuti dai wanga usiri kuimba shungu idzi dzaipomodzwa sei. Saka nhau idzodzodzo ipapo ndakazoitaura nyaya iyoyo muchimbo chinonzi kumutsa zvirere, kuti hama dzamai vangu dzose dzakakura dzakandiona ndichikura asi vachiziva shuviro dzangu netariro yangu, asi havana kundiudza kuti ndivabvunze kuti unoda kumutsa zvirere. Saka ndine chimbo chinonzi kumutsa zvirere. Chimbo ichocho chinotaura izvozvo kuti mandirwadzisa mai vangu, kuti ndokubvunzai muramba moti mungamutsa zvirere. Nhasi uno tinoona watine makuriro awakaita wakati inini pandinozoita vana kana kuti pandichakura handidi kusiya mwana musango wekuti haazondiziva sababa. Izvozvizvi tine varume zvichida nhasi chai pane ari kutoramba kuti kana kuti vangosiya zvavaita. Tinonzwa vamwe vanobatwa kana chibharo. Even nguva yehondo iyoyo takanzwa madzimai mazhinji akabatwa chibharo vakaberekwa vana vasingazivi kuti baba vacho vabva nekupi. Dzimwe nguva varume vanoenda kunoshanda kune imwe nzvimbo vongosiya vakanganisa vana vevanhu votoenda. Nhasi uno tiri kunzwa pain yauri kutaura yekuti munhu anenge asingazive dzinza rake. Chii chauda kutaura kune vamwe varume? Nokuti pana mwana vanotodada nazvo kuti haini ndorova hit and run kai. Right. Vamwe varume zvandingada kutovaudza zvizhinji chaizvo ndoziva hangu kuti varume tinotongwa nemadzimai. Asi pane zvinhu zvatinosimbirira tichiti pamusha pano ndepangu, ndichaita sekudai, ndichaita nenzira iyi. Saka ndinokurudzira varume vese kuti kana tave varume tanoshava tanovhima uku, ingava mhuka ipi yatabata nayo ngatiuye nayo pamba. Angapenge zvake vahosi kuti izvizvo wandiitira handidi kumuona pano nekudii. Asi kune madzimai ndinokumbira kuti muite chinonzi chenga wose manhanga hapana risina mudzi. Kana mwana atouya ngaagarwe abatwe semwanawo, haana chaanoziva. Saka varume vazhinji nekutya kwatinoita madzimai tinosiya vana musango. Hapana chimwe chinotyiwa nemurume kunze kwemudzimai ari kumba. Asi ngatimbotanga tataura izvozvo, unenge uchivhimireiwo nemukadzi kare une danga kare mumusha mako wadi kungobaya iri mudanga pane kuti umboenda kunovhima ukoko.
munomboziva chinhu chiri fani pakurarama kwedu ndechekuti hatigone kubva patemplate yekusikwa kwedu. Template yekusikwa kwedu, mukatarisa jongwe pamusha rinenge riri rimwe, tseketsa 5 sere, mogoti mapinda muchimana mune kabhuru kanenge kakafanana nemombe dzose mudunhu iroro, unotonzwa kuti bhuru rekwanhingi rakapakanyura kana kuti rakaputsa danga raenda uku. Handiti izvozvo zviri mumasikirwo edu, nekuti instruction iyi yakabva kudenga kuna Mwari chaiko, kuti baranai muwande muzadze nyika. Yawatanga ikai inotoda muswere wese tichiitaura totozomboisa kunyange kune vedare vari kuona chirongwa chino kuti inzwai zviri kutaura murume uyu. Asi ndanzwa hangu advice yavapa varume kuti kana waita mwana kunze ngauye mumusha. Victor, mama havana kutaura, veukama havana kutaura. Asi baba vanoziva here kuti uriko? Munoti havazivi. Chii chauda kutaura nababa? Ngatiti baba iye zvino izvi vari kuziva kuti inini gore riya ndakaita mwana nemusikana uyuyu. Vakateerera izvi. Chii chauda kutaura kwavari? Ndogona kuvaimbira. Hapana chakamboshata asi. Baba ndikafa musandicheme ndoenda ndogama, kandiramba ndiri pwere, ndorerwa chokwadi nevatorwa, muripo baba nyarai mega. Tinoziva kuti mukurarama mwana anoberekwa nababa oberekwa namai, zvichireva kuti iwewe wakanga ungori mwana wemunhu mumwe chete, mai. Baba havanambobvira vabudikira muupenyu hwako zvachose. Nanhasi hauvazivi, ivo havanambobvira vakutsvaga. Ndo chinhu chekuti unoti munzwa uri munyama wangu unondirwadza. Ndiwo munzwa. Asi tinoonawo kuti kune chiedza, kune rima muupenyu. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unoti ndakazofara apa kana kuti ndinofara nezvizvizvi. Inini ndinofara zvikuru kuti muupenyu hwangu ndiri munhu wandinogona kuti akaropafadzwa, akakomborerwa zvikuru, nokuti zvimwe zvinhu zvandinazvo vazhinji havana. Kana dzingava shamwari, ingava pfuma chaiyo, pfuma yepanyika pano, aiwa ndine misha yangu yandinayo muno muHarare, nyangu zvangu ndisina yenhaka yekupiwa yemadzinza, ndakatozvishandirawo ndikava nedzimba dzangu muno muHarare, ndine mhuri yangu. Ndinonzwa kufara, plus ndakatozoona kuti amakore apfuura 2 ndanga ndine chipo chandanga ndisingazive, chipo chekuimba. Saka zvinondifadza zvikuru izvozvo. Ndiri munhu anofara zvikuru, plus ndinofarira kuti handisati ndaputsa hangu chimiko, chirangano chiya chekuti ndine mwana andisingazive kana kuti mwana asiri pamusha, vana vangu vari pamusha. I'm not going to press nyaya kuti hauzi bhuru here rakamboputsa danga richienda kunze. Pamhura apa uri kureva mudzimai nevana vaunoti ndo mhuri yangu iyi. Vana vacho vangani? Vana. Une vana. Ndine vana. Vachawedzemera? Kuronga kwemhuri ndekwamai. Ndo mabataki. Inini nyangwe asi dini zvangu ndenjita ndinotenda. Ndabo. Okay. Mai vabereka iwewe ndiwe first born here? Wakazoberekwa vamwe here mumashure? Vakazowanikwa vakanobereka vamwe vana. Baba vakauya havana kuedza here kuita fill in that void yekuti unoti hongu havaziriwo vakandiberekavo, asi he played a father figure in my life?
kana kuti wakangoramba uri mumusha mana sekuru? Ndakangoramba ndiri kwana sekuru. Kwana sekuru. Ndakanga ndiri kwana sekuru asi ndine mukoma wamai. Vano vamaiguru. Vano vamaiguru. Ndo wakafa wakura uinavo. Ndo ndakakura ndinavo. Ukama ihwohwo hwakamira sei hwekuti une vana vamai asi vanoziva dzinza ravo? Makabatana here nevana vamai? Ya, pane nguva yatinobatana, kozoita imwe nguva yekuti kunyangwe tikada hazvigoni. Handigoni kunogara matare emusha usi wedu, hazvibudi. Saka zvinongozongouya chete. Ndo zvimwe zvekuti tinoona kuti vabereki dzimwe nguva hatitarise izvozvo. Kuti hongu ndiri kuita, nekuti dzimwe nguva unozonzwa umwe wekuti anoita dzimwe nguva kana vana vatatu vakasiyana nababa kana vana. Iyo achikuti inini mai venyu ndiripo. Asi pane ipapo pakutoona kuti umwe neumwe anozotsvaga dzinza rake raanoti ndoda rekwandinogara. Wataura nyaya yepfuma yemaoko kuti unoziva Mwari vakazondikomborera. Ende kata nyaya yepfuma yemaoko, maoko kushanda. Unoitei? Right. Ndichikura tiri kumabvuku ikokoko. Pangu nemazera edu aya patanda tikurei mbichana tave kuma form 3 form 4 mota yaipisa panguva idzodzo yainzi Sunny Box 1.5 LX, so yainzi Sunny Box Sunny. Ndakaona mumwe murume aive neNissan Sunny iyoyo, aiva murume wechidiki. Ndingangoti taigona kumuti mukoma, ndaisagona kumuti baba, taigona kumuti mukoma. Aiva neNissan Sunny yake iyoyo yecream, neimba idzodzo dzekumabvuku idzodzo. Saka kwandiri yanga atoachievha, anga asvika. Then I'm very inquisitive. Ndakasvika kwaari ndikanomubvunza mukoma, ndinochiva upenyu hwenyu, makazviita sei? Sukanzi ndinoshanda kubhenki. Chakanakira kubhenki ndechekuti mugore rechipiri unowana car loan, mugore rechishanu unowana housing loan. Saka ndaane 5 years ndiri kubhenki. Iyi mota yauri kuona iyi ndakaiwana se-loan, nemba ndakaitenga nehousing loan. Saka chii chinodiwa kuti ushande kubhenki? Ndaudzwa kuti unofanira kunge uine Institute of Bankers. Saka certificate re-Institute of Bankers Zimbabwe kana kuti IOBZ. Ndikati kunodiwei kuti uite certificate iri? Sikanzi kunongodiwa maths nechirungu nemamwe masubjects akava 5. So ndakaziva kuti kubva mukushuvira kuitirwa nemumwe zvandiri kuda izvi, rega ndizviitire ndega. Ndakangokura hwangu ndiri munhu ainge ane njere dzanga dzakati pinzei. Saka ndava very focused on my education. Ndikanopinda mubhenki. So half my life I've been working in the bank. Malona aya akazouya here? Akauya. Tikadzichinjanisa mota. Wow. Tikava nedzimba. Tikava nawo masitenzi mamwe asati atopedza kuvaka. Uri kudaro, upenyu huri kuratidza kuti hunenge huri kufamba. Obviously mai vakanga varipo. Pamwe waiitira mai zvishuwo zvemwoyo. Baba vanambobvira vabudikira here? Iwe une pekuti here waiti vakabudikira ndinovaudza izvi? Nekuti iye zvinezvi ndakura ndane tunhu twangu wozoda kubudikira iye zvino. Right. Nyaya haisi yekuti yezvinhu. Nyangwe ndikanzwa kuti vane zvinhu zvandisina, handichivi zvisi zvangu, handinei nazvo. Ndovatarisirawo kuti nyangwe naivo vasachive
musha wakavakwa vasipo. Nokuti tinoziya kakawanda kwekuti ana baba dzimwe nguva vanoramba vana asi mwana uya ane upenyu wozonzwa chinzi ndidetserei mwana wangu zvichida varwara kana kuti hazvisi kumira zvakanaka votototi ndine mwana akadai so ndidetserei. Kuri kuti nhasi uno baba vauya muupenyu hwako kuti unoziva 46 years dzawanadzo idzi iri ndini baba vako. Ya ndinofara zvikuru nekuti ndine mashoko mazhinji andinofanira kuti titauridzane, saka ndakamirira zuva iroro. Ndokamirira zuva iroro tizosangana. Zvokuti shuviro yako ndeyekuti uri kuti dai vakange vari vapenyu. Dai vakange vari vapenyu, asi kana kunzi vakafa ndinotizve kana zvinonzi kune upenyu kuseri kweupenyu zviyazvi tichasangana ikoko zvakare tigotaura mashoko iwayo nenge ndichinawo. I'm sorry ndakuita nge ndinoita probe. Saka kunyangwe nanhasi mai uri kuti mai handibve pamuri asi chingondiudzai ndingoziya dzinza rangu havadi kunzwa nezvazvo iye kuti vakarwadziswa stereki here what happened? Handizivi. Dambudziko rakazovapo manje nderekuti vana mai vangu vakabarwa vari vashanu, vari vana kusanganisira mai guru namai nyakundibereka vakashaya. Kwasara gotwe, saka ivo vanotaura kuti ndanga ndiri mudiki handachandoziva, asi ivo mai guru vandakagara navo vanga netime yavanga vasikatodi kunzwa nyaya iyoyo ende vaiwirirana zvikuru nemunin'ina wavo. Mai havana chavakambotaura kana clue kana chii here? Right. Mai nyakubereka havana, but mai guru pane pavakazombotaura, but vataura kudaro zvandakaona ikoko zvacho ndinikaona unge zvisizvo ini. Then after that kune imwe timu yakauya ichitiwo tisu chaivo, ndikati kana murimi chaivo ende munotaura navakarabwa venyu, ndopa yakangomirira iri ipapo. Saka ndomamirira zvakaita pati hakuna, ndozvingoripo izvozvo izvi. Taona washanda mubhengi wati half of my life I was mubhengi zvichira kuti iye zvino zvausisiri mubhengi. No, ndirimo financial service sector. Okay, but hauchashanda mubhengi bank but uri kuita zvefinancial services. Yes. Okay. Nezvimwe zvipi zvokuti unoti inini ndinoshanda izvi zviri kuita kuti mhuri yangu irarame? Right. So if I kuti kana uri mubhengi unodzidziswa nezvema investments and stuff, saka pane tuhomewo twandakagadzira ndinenge ndichifufunyura kubva ikoko tichitorarama takadaro. Then ndai ndine passion zvakare yemedia, so I also have a Bachelor of Science in Media and Society Studies, and ndichikura zvakare pane film yataiona yanzi Santa Barbara, pane character yandaifarira yanzi Mason Couple aiva lawyer. Santa Barbara. Yes. Okay. So Mason Couple aiva lawyer, so I'm also studying law. From banking? Yes. And then okay, banking and financial sector zvinotibatani, and then zvinobatana because even kubanki koko kune legal department. Okay. Saka now you are pursuing law. Yes. You are studying. Yes. Pa 46 umwe anenge akuti inini zvemabhuku
zvemabhuku plus munhu ari kuti ndare tunhu twangu rega ndizorore. Is it kuti right now you can say kune vanhu kudzidza hakuperi? Kudzidza hakuperi, and you find kuti pane inonzi muchirungu bucket list. Nyaya yelo iyoyo, nyaya yemedia iyoyo, nekungova in possession of the mbira, kuva nembira, zvanga zviri mubucket list rangu. And pane chimwe chinhu chinonzi hope. Hope dziri fani. Ndikakudzai kuti before I enrolled for law, ndaigara ndichirota ndiri kuprimary school. It's either ndine assignment yandisina kusubmit kana kuti ndine work yandisina kuita kuchikoro, ndichirohwa singaite nematicha angu ekuprimary ikoko. But izvezvizvi hope idzodzo hadzichauyi. Nenyaya yekuti urikutanga uri kuzadzikisa yes, assignment iya. Ndofunga yanga iri a form of communication yekuti zvoni hauna kuita zvimwe zvinhu mulife. Even pandokutaura zvembira apo, I had to sell my iPhone then buy the mbira. Okay, nyaya yembira now taakumbosiya here Victor kuti chinzwe Tatu Maluba music uku. Yeah, Victor ngaachimbo. Okay. As we were talking, you said ndine chipo chandakadiscover about 2 years ago. Yes. Ndochemumanzi ichi. Ndochemumanzi ichi. How did you discover kuti imi ndine chipo kai? Right. Ndanga ndakagara nedzimwe shamwari dzangu ndichidzidzira zvekuti zvembira zvekutanga kutodzidzira nazvino ndichiri kutongodzidzirawo hangu handisati ndavi pro. Asi dzinoridzika zvakunzwika. Takagara tikudzidzira ndo ndakanzwa mazwi manje because tikuridza ndakanzwa mazwi ari kuuya mumusoro mangu. Ndofa ndati regai ndimataure mazwi aya, ndokutotaura nekuimba. Handiti ndone vanhu vanga vachiita zvavanga vachingoita variko vachita vakatanga kuuya padhuze. Saka pandakaona vanhu vawanda vakandiokera ndikati izvi handizvizivi izvi, rega ndimire. Saka pane mumwe aivapo wandinotoremekedza zvikuru zvikanzi iwe mupana tinokurova, waregerei, wamirirei, ramba uchiimba. Ndiani wamunoremekedza? Anonzi mukoma wangu anonzi Wellington Kapaza. Aivapo ipapo. Anoita nezveWellington ari mumanzi here yekuti akabva recognize kuti zvinhu zvikwa zviri kubva. Ari mumanzi anoita zvemagetsi zvakare uye munyori. Ndinyanduri anonyora zvechirungu zvaanonyora chaizvo. Akabva anditi ukamira ndinokurova, uda kutiitisa panapa. Vamwe vanga varipo ndobva vatsigira. Ndobva ndapfuurira kuramba ndichiimba paipai. Ende pauri kuimba, you are saying kuti muri kudzidzira mbira. Saka now zvinhu zviri kuuya musoro zviri kuenderana nembira dzauri kuridza. Yes. Melody yakutobuda. Tune yakubuda. Yatobuda. Hauna chawanyora pasi? Hatina kunyora pasi. And pane nyaya yandinoda kuclarify yandakadzidzisiwa ndikati mukoma vari mai vangu zvakare. Mukoma wangu Clive Mono Mukundu. Hanzi kunyora, it's not necessarily putting pen to paper, but kutocompose ikoko ndokutonyora. Because ndakamutaurira nyaya iyoyi, zikanzi ndokuto waitonyora nziyo ipapo. Saka nziyo iyi yauya. Yes. Maybe isusu vamwe tinonyotya kukanganwa. Wapedza kuimbira vanhu yakaramba iri mauri here? Yakaramba iri mandiri nokuti ndakaenda kumba ndobva ndasvika ndikanoti nhasi guess what, ndaikompoza song yangu yekutanga pandaimbira vana vakati aiwa zvakanaka. Saka ndina tezvara wangu ndabva ndavaifonera
fandati inzwai zvikanzi tsano makagarira mari voice ndiri mari iri. Ndobva kwazouya mwana ndikati mwana wangu mukuru, mwana wemukoma wemudzimai wangu ndaigara naye panguva iyo. Ndobva auya vandamuimbira vati dedi melody instrument zvese zvakanaka asi mashoko amukutaura handisi kufara nawo. Ndikati indava zvikanzi handizonyatsoziva hangu but vaimbi vazhinji vakaimba zvakada kudai havana kuzorarama upenyu nguva yakareba. Saka imimi tichiri vadiki mukada kuenda. Now I'm curious. I think you can sing that song just a bit. Tinzwe mashoko ekuti mwana akavhunduka nawo kuti vamwe wakabva vanofa. Okay, hanzi yeah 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 ndoshowo zororo inini upenyu hwandichada kurarama inamo mukoma upenyu hwandichada. Zveshwo regai mwana atye. Okay. Yes. And then that song, because ndo pazvatangira, have you recorded it? Yeah, no, it was recorded and released on the 10th of September 2024. Yes. Ndo iri kana paface album. Makaita single here kuti it was an album. It was a single. Saka taida kutesta kuedza dziva igumbo rimwe. Makumbo ese roerera. Ndobva yanetsa zororo vanhu vakati aiwa imba zvimwe. Ndobva taimba nazvino havadi nayo. Saka ingori snippet chete. Zororo inoti like chakaitika ndechekuti ndakaita an academic approach yekuti ndakadefine materms angu zvakanaka. Chandinoti zororo chii, chandinoti upenyu chii. Saka ndaiti zororo rugare. Okay. Upenyu ndiko kutambudzika uko. Saka vanhu havazvikurumidze vazvinzwisisa nekuti hamune mamwe malines arimo yekuti zvoni ndakuda rugare inini nhamo handichada. Handiti but izvozvo vanhu havazongozvibati. Saka tinokurudzira kuti vanhu vese vanyatsonzwa nziyo yese ipere. Vasafunga kuti munhu ari kuti because pane mwana ozoinzwa akatoti saka zvesho ndanzwa iyi rega nditore upenyu hwangu ndakuda zororo inini. Whereas kana tanyatsonzwa yese iri kuti zororo rugare. Zororo rugare. And zvese message iri imomo inototaura kutoti chaita kuti ndizosvike apa nenyaya yekuti ndiri kutadza rugare. Saka I find kuti it also celebrates the centrality of women mukurarama kwedu. Mukatarisa kuti even kitchen pariseva pai ndo inenge iri pakati, and pakati paipai ndo pane choto, and choto chinokondororwa namai, ndo panonzi mushamukadzi nekudini. Saka mashoko akataurwa namai musongo imomo ndiwo anofanira kubata vanhu vazhinji, nekuti mai vanoti nyarara zvako mwanangu rugare ruchauya, nyarara zvako mwanangu zororo richauya. Handiti saka haisi entirely a message yekutoti panapa tave kuenda. But chandakaona ndechekuti kune vanhu vanondida zvikuru. Despite kuti kunyange waishuvira dende ndina baba muupenyu hwangu vachindidawo iye zvinezvo nevanhu vanokuda kuti unoziva kuti aiwa ini ndodiwa ini zvekuti vanhu vakafonera mudzimai kumba uko. Ndorangarira mumwe mufana wangu anonzi Tinashe Makichi akafonera maiguru vake kumba kusvikadzi mukoma zviri right here kanzi then imwe shamwari yangu mushamwari yangu ari mukadzi weshamwari yangu zvakare because murume wacho ndakadzidza naye anonzi Collins, iye mukadzi anonzi Memory Mai Rutsuna. Vakati ndiani aidayira nzimbo iyi? Ndikati yakadayirwa nananhingi zvikadzi ndikavaona ka ndinovarova. Then this other day tichienda kuGweru takatakurwa nevamwe senator, so I played it tinana Memo ivava ndaplay a song iyoyo. No mwanangu, you should not say kuti
wada kuzororo. No, we love you. Vanhu vazhinji vanongofunga kuti kana munhu ati ainenda kuda kuzorora inini akuda kufa. Were idzi dzimwe nguva andi kunyange shoko raMwari anzi rinoti ndakauya kuzokupai upenyu. Kwete upenyu chete asi uzere. Saka upenyu uzere ndewe utinoziva kuti handisi kutamburira chekudya, handisi kutamburira pekugara, handisi kutamburira kuti mwana aende kuchikoro. Ndiri kukwanisa kutana zvekuti mhuri yangu iri kuguta, ini ndiri kuguta. Aha. Ngatimboonai mikana kana nzvimbo dzekuti unoti nemumhanzi idzi nemumhanzi yandiri kuita zvandizarurira mukana uyu kana kuti ndatombosvikawo nzvimbo iyi neiyi nekuda kwemumhanzi. Right, ndakashamisika ndafonerwa munyaradzi weungwere vaimbova mukuru weZBC. Vane nzvimbo yavo inonzi Palawani iri kuShavani uko. Ndivane station yavainayo zvakare. Vakanditi uri kufanira kuuya kustation. Kana uchinge wasvika ikoko uchanoona vanhu vanonzi Dr. T. Ndasvika ikoko ndakanofonera Dr. T. Sikati handauya ndine interview. But ndakanonoka kuinterview yacho yone kudai kwemabhazi. Zvikanzi hazvina mhaka taudzwa kunzi uri kuuya. Ndofa ndaendeswa kuPalawani kuya ndikanorara kuPalawani. Ndikazouya mangwana ndikaenda kuRadio Station and apparently the weekend yacho ndakazoita interview musi wechina ndaifanira kuita musi wechitatu. Zvikanzi chimbomira kudzokera Saturday kuchange kuna ipapo pane station yavo ipapo. Zvikanzi pachange paina Baba Shero naHosea Chipanga navachipanga. Saka da kuti uzombovaona usati wadzokera. So ndakagarako ndikagara ndichigara nekuchengetwa navahwengwere kusvika ndaona bendi ndikazouya kumba musi wemusondo nekuda kwemusic ndikakwanisa kuperformawo paAfrica Day Celebration paZTN. Ndikazodedzwa zvakare kunonzi Morning Rush kuZTN. Tikafonerwa vakuru veRadio Services kuZBC. Zvikanzi uyai kuno, tikaendako tikanoita interview kuNational FM. Tikafonerwa zvakare nevakuru veTV Services. Zvikanzi zvikunzi nevakuru sei nziyo dzisiri kurira idzi. Ndikati handingatobvunza imini. Zvikanzi aiwa uya kunoko. Tikaenda tikanoenda kuPocketsville. Tikanogarako tikaitwa news item pakaita dzinenge masvondo maviri chaiwo akazara dzisingotaurwa nezvazvo. Ndatendereka nyika yose ndichingozi uya kumaRadio Stations. Uya kuno tinzwe nezvemusic yako kune nyika dziri kurewo vari kuisa maorder emusic yealbum rangu nyowa ndinonzi Hopedza Ndarota kunaka. Ndakashamisika at one time ndichitarisa paYouTube kuti nyika yanga yanyanya kuridza Aizororo yakanyanya kuridzwa zvikuru kuSpain. Yakaridzwa zvikuru kuSpain. How did it feel? Because maSpanish havanzwi shona. Is it nemaridziro amuri kuita kana kuti? Handina tsananguro yakaridzwa zvikuru kuSpain. And find kuti handina vanhu vandingaziva vanondiziva vakaenda kuSpain. Saka yanga ingoriwo zvayo music. But kuna naUnited States of America kune shamwari dzangu dziriko ikoko. Neku UK kune shamwari dzangu dziriko. Hainoridzwa. Handotoziva kuti vanofanira kunge vari ananhingi vari kuridza idzi kana kuti vari kudzishambadza. DRC kuya kwati achatambotaura kweko iri kuridzwa chaizvo. Havasi kudziridzira nyaya yekuti uyu akatora language yedu akaziva kuti vanoenda pasenta pazvakatangira. Handichaziva because vanoti nonzwa vachiti malangu anafana kurati vanhu malanguages anofanana.
unonzwa ndo zvavanenge vachitaura izvozvo. Yeah. Une makore maviri wangotanga zvemusic. Tinoziva kuti music kana chinhu chese munhu unoenda uchikura pamwe pacho uchivandudzika. Ndevapi vanhu vekuti unoti inini pane ndine shungu, tinoona zvinongwa vaimba vanombobatana voita macollaborations. Ndevapi wekuti unoti inini ndine shungu yekumboitawo macollaborations nevava. Ndakatozoona kuti muindustry iyi kuti zvifambe hakusi kuti vawashuvira kuita nawo macollaborations, muite macollaborations, asi kutoti zvifambe ndezvekuti vashuvira kuita newe macollaborations, nekuti zvinoenderana kuti une mwoyo wakaita sei. It's so disappointing kuti vamwe vanhu vataita look up to vanototisira magokora, vamwe vanototi uyu ndiye role model yangu. Ukasvika pedyo navo havadi kuti usvike pedyo navo vanhu kazhinji muindustry iyoyi. Tisingazivi kuti zvinonzi pamwe waakuuya kuti taakuwandira keke here kana kudii, but hando dambudziko riripo iroro. Varipo vatinotoshuvira kuti dai ndikasangana naningi ndizombo kana kungotaura naye chete, asi havatode kusvikirwa padhuze navo vazhinji vari mumusic industry. Saka unoda kuti kudii kune ivavava, nekuti zvichida handiwe wega waona kuti ko zvandaisirwa gokora apa ene marwadziro anoita gokora ukarohwa naro. So inini chinhu chiripo ndechekuti ukaona munhu aronda tsoka dzako, ari kukupembedza, ari kutokukurudzira, andi usamuvenga munhu iyeye. Ndakazviona taimbo tichikura chitamba bhora, taitoti kana ukanzvenga munhu wekutanga, wechipiri, paunonosvika pawechitatu wakutozvidedza wega kuti Maradona, Pele, ndo vakanga varipo panguva yedu yatakakura. Soti Pele nyangwe riko zvino zvana zvidiki zvinenge zvichitozvitiwo Messi kana kuti Ronaldo. Saka isusu tine vaimbi vatinenge tichitoita look up to. Saka ukaona iwe uri muimbi ukaona pane munhu aratidza kuti ada kuteedza tsoka dzako, ndinokurudzira kuti usamuvharira bhanzi. Mumhanzi vanhu vanosiyana-siyana, vamwe izwi rekungoimba haagone kubata chiridzwa, vamwe vanenge vachiridza madrums, vamwe vanoita magitari, vamwe ndovembira, vamwe ihosho. Sei iwewe wakaenda kumbira? Right, inini ndanga ndingori nepfungwa dzekuti mbira ndaidzida. Ndiri mudiki ndakanzwa chimbo chaMaster Chivero chinonzi Black September. Ndikati zvikuridzwa apa ndozvidai, ndo ndazonzwa kuti mbira. Saka ndakatanga kutsvaka nziyo dzembira, ndo pandakatanga kuzivawo ana Jenkins Mandaza, Thomas Wadarwa akazenge akunzi Sekuru Gora pekupedzisira apa, ana Thomas Mapfumo, Jonas Tole, Mbuya Madhuve, Mbuya Beulah Joko, nedzimwe ndaiteerera futi dzainzi nziyo dzaana Gwenya Mbira. Zvino wazosiyawo kaStella. Stella Chiweshe ndiye mumwe. Ndiye mumwe. Mbuya Stella Chiweshe ndivo vamwe vavo. Iye zvinezvi vechidiki vatiri kuona vari kusumuka nembira, ana Hope Masike. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Saka zvokuti iye zvinezvi pane vamwe vatakambotaura navo pano vanotaura kuti mbira dzinosiyana-siyana, pane inonzi nyunga koita nhare. Saka ivi munoridza dzipi? Ndiri kudzidzira inonzi nhare. Inonzi nhare. Tinonzwa vamwe vanoti mbira ine chirungu vanoti itherapy. Izveshuwa. Sei mabva matsigira kuti zveshuwa? Mbira mukazitarisa padzakatotanga, padzakagadzirwa, iyi inofanira kunge iri companion. Inofanira kuti zvekuzoridza nekurekodha izvi commercialization, but padzakauya yaiva kuti munhu ari kufamba zvake, pamwe ari kunoteya mariva ake, ari kufudza mombe, ari kudii, ari kufamba achingoridza zvake ari ega, inova ecompanion. Saka ndo pacho ipapo pekuti even
pandakazoenda tenga mbira ndaingoti zvangu ndichati kana ndakazorora paweekend ndiridze, asi kana masawero angu auya tikaenda kuseri kwemba yangu so nekuti kune bindu rakakura toridza zvedu tiri ikoko. Ndinofarira fish, tikakwanisa kubadza braceland yedu togocha fish tichimwa madrinks edu tiri ikoko ndichivaridzira without much judgment. Zvingaite zvakanaka. Saka but vanhu vanzwa zororo ndopavakatanga kuti aiwa izwi nderemari. Ndadaro ndateedzera zvezviya ndambotaura takamboenda kwamukoma mono. Tasvika ikoko ndakauya nda a very different person and ndabva kwamukoma mono I was composing maybe 2 or 3 songs per day. Apa ndandine shamwari yangu zvakare anonzi Albert Chapotarongo. Anga akandipa target every day ndodawo new song. It became so easy. Because pandakaudzwa namukoma mono kuti kunyora song hakusi kunyora pasi. Ndakaziva saka masongs ese andonge atori kumasong. Saka ndaiti makusene ega ndaiimbira Albert. Saka before I realized it ndatova ne almost 90 masongs pakapera mwedzi. Padzakazodai so to date ndine 526 unrecorded songs. Yo. Saka vanoita zverecording vatori nebasa kapa. Kune basa and ipapa tikunetsana nemaproducer panext album yangu. Vari kuti ngatibuditsei 4. Ndandikutora ngatibuditsei 8. Vose pekutanga pacho ndaida kubuditsa dziri 12. Saka ngatibuditsei 8 masongs per album. Yes. Vatazobuditsa 8 vatasiya 4 kunze. 4 izodzi dzatakasiya ndiri kuti kungatidzibuditsei but zvikunzi ngati pane dzimwe dzavanenge vanzwa kuti toda ngatibuditsei idzi. Saka nditori nedilema chayo, asi dai kuri kunzi iri shuviro yangu yazadziswa ndikawana mari I'll simply go and record all of them ndosiya. I'm sorry about this but I have to say it. Ndosiya dziri mutrust Tatu Maluba Music Trust so that the young Tatu would occasionally release. Nyango zvikanzi panodiwa kunzi pareleasiwe 1 kana 2. I want him to manage that kuti azoreleasa because I know nerate iri kurekomendwa nayo kunzi tibuditse masongs. I won't live to see them dzichibuda because pagore panonzi ngapabude 4. So if you divide 500 by 4 it's practically impossible kuti ndizvione ndichirarama. But I would like to record all of them. Ndikadzirekoda ndodzisa muTatu Maluba Music Trust. Dzozopota dzichiriliswa. Because ndakanzi naKnowledge Nkoma, one of my producers, vakawanda vanhu vakaenda nemusic. Because ndaida kuzezera mumazuva andatanga kuenda kunorekoda. Kanzi enda kuseri enda kubhutu titorekoda. And when we did, ndozvimwe zvakandipa shungu. Takarekoda kasnippet kako and it was so nice. Ndichingokandira vanhu vachiti this is so nice. Vamwe vanotaura kuti kana takutaura zvembira munhu anenge akasvikirwa, munhu anenge ane vekwake vari kumutuma zvine mashavi zvekuti vamwe vanotoenda kuchechi vanoti handitomboda kuinzwa inosumudza mashavi. Is it the same case with you? Inini nyangwe zvikanzi mbira dziri kuuya nemashavi handakana basa nazvo because mashavi acho anouya ndekwangu, haambofa akauya ekwamusha. Nekuti mashavi kana midzimu inosema pasi payo. Ndosaka muchiona chinondinakidza vekumakereke vamamuchataura ivavo anenge achitoenda kuPentecostal church chaiko kunouya mweya mutsvene every day. And mazuva ano church kwakuendwa almost every day. Unoendwa musi Tuesday, kuendwa Wednesday, kuendwa China, kuenda Sunday. But haasati atombo receive Holy Spirit. But as zvaenda zvari kutonyatsoda
achinamata oimba himodi odi otsanya obhadhara chegumi odi oita zvose haasati asvikirwa nemweya mutsvene, asi oti hanzi ndikanzwa mbira ndosvikirwa nemudzimu. Pamusic yamakaita iyoyi ine mbira panewo here dzekurumbidza Ishe? Dziripo. Kuimba kwose ndofunga kurumbidza Ishe. Pane like zvandanichataura zvezvo, pane ndo yeimwe yedzakasara pane 4 but ndichatoiisa chete paalbum nyowani iyoyi, so I might also give you a snippet of it. Nezvaita inenge rina handisi kuridza, ndicharidza imwe song. Hanzi rudo rwenyu changamire ndaruona pavana vangu, rudo rwenyu nenherera ndaruona pavana vangu, ndinokutendai changamire ndiri kuno kure kure nerudo rwababa, rudo rwenyu neshirikadzi ndaona pamudzimai wangu. Regai mwana uya azoti nziyo dzenyu idzi baba, maakuti rudo rwenyu neshirikadzi ndaruona pamudzimai wangu, ime mune maendepi kuti mudzimai azonzi shirikadzi? Right. Handiti maona kuti kana tichiimba it's not necessarily about me. Ndogona kunge ndiri kutoimbawo zvandakaona kana kuti ndaexperience pain yemumwe munhu then ndiri kuiexpress. So I didn't like on that song neimwe inonzi ndokusema iri paalbum iri, ndakanzwawo mumwe murume watinogara naye kuMaranhema achiti apa wakaimba ini chaiyo, but handina kuziva kuti ndo zvinenge zvitoripo. Pamwe ndinongochitointerpreta life yemumwe munhu, pamwe munhu wandisina kuona, nekuti zvinhu zvinoitika. Isi ndinogara kuDrama Falls uku, tinoshandisa Mutare Road, and Mutare Road yakaipa zvikuru. Unogona kuona tsaona zhinji muzuva rimwe chete. Saka you find kuti zvinhu zvaunoona zvaunorarama, asi kune vamwe vanhu vanozvirarama vasingakwanisi kuzvitsanangura. Saka inini semuimbi ndokwanisa kuzviimba. Saka ipapo ndaiti zvoni, manditora netsaona vana dziri pwere nhasi vayaruka, paiverengwa nherera nevakazvidzika, vana vangu vaivepo, rudo rwenyu nenherera ndaruona pavana vangu. Vana vaya vanenge vakura, because we feel so distraught kana munhu akashaya, so kuti zvino zvichadii. Kutenda kwedu, faith yedu yayi inoparara. Pando patinofanira kuva nefaith kuti chii chida kuitwa naMwari. Saka ndo zvandaiti rudo rwenyu changamire ndaruona pavana vakakura vari nherera asi nhasi vayaruka. Nemudzimai wangu shirikadzi, rudo rwenyu neshirikadzi ndaruona pamudzimai wangu. So kana ndiri kutorarama kudai, hazvireve kuti ndini ndiri kutaura, izwi remumwewo. Aiwa masvita enyu. Now taona kuti mada kuridza asi mataura kuti pane zvaitika panzara apa. Saka ndo zvimwe kana tichienda kumabasa zvinonzi ndo iri kwere kumbira kuti izvi zvidiki izvi haiwa hazvina kana nebasa isi tinotoridza izvi ndo kurungwa uku munyu wacho kukwara uku tinotofara. Haiwa ndati iyo isongo iyoyo maridziro acho inoda iri fast sterek, saka ndikakwanisa kuiridza. Pandicharidza imwe iri a bit slower. Haiwa izvi zvekukwara izvi hakana, vamwe vanenge vachitobuda ropa chaiko vachiridza chete. Saka ndezvipi zvamungaite kuedza kudzivirira iko kuti munhu usakuvare nekubuda ropa kwachoko? Ndisati ndaziva semunhu ari kudzidzirawo. Alright, chimbotiridzirai kambo and then muchipedza kambo ikako motaura mashoko ekupedzisira. Mungade kutaura kuvateereri veDestiny TV. Alright.
so ndingadai ndaimba nepamwe chete nesong but tinotya vazhi vamwe vanobva vachachura zvisati zvaibva but song iyi baji inonzi zvaingori tariro adetya saka ndikuipatsanura kuti zvirege kuzobatanidza. Alright, taakupendera chirongwa tinoziva kuti munhu kana kunyanya vaimbi nevanhu vanozivikanwa vanoita mukurumbira muedzo inoti wandei ndeiupimi pekuti munoti zvichida mamaenda kunoimba zvine muedzo here vanhu vatova kunyanya madzimai kana vakaona munhu anenge ari pamusoro ari kuimba tinobva tazvikanda. Imi muri kusangana nazvo here izvozvo uye kana muri kusangana nazvo muri kuzvikunda sei? Ikadzi miedzo here handi vakuru vanoti sadza rawanda dzauya dzega hadzichanetsa kudyorera. Vazhinji vakati dzauya dzega hadzichanetsa kudyorera. Vazhinji vamwe vacho tinotonzwa nyaya kunzi vakavigwa nekuda kwekuti shura matongo yakatombopedza nekuti unenge uchiti aiwa dzaiva dzega hanzi nevamwe vanoti maiso kwadzo nyemba kutsvadza rungwa. Asi katozoona kuti kuseri kuyakwe tine munhu ati inini izvi zvekusiya mwana musango handidi. Muri kukurira sei muedzo iwowo? Handingawanzoganza hangu nekuti nguva yandapinda music ichiri pfupi, asi panguva inoyi ndichandotaura kuti ndakangokura ndiri munhu anga aine mabasa kana kuti zvipo zvinokuisa pavanhu, zvinokuisa pajekerere. Saka tinongozamawo kukunda miedzo iyoyi bhozi zvinodaro. Tichikura ndaitamba bhora zvaishayikwa. Ndakura takushanda navanhu ndikazhinji kana tiri mumakambani like kana mutori muri mune nzvimbo dzine inanzi authority yayo, vanhu vainge vachitofunga kuti pamwe ritori bhengi rake but inenge itori public information kuti CR6 itori nemadirectors ebhengi, asi vanenge vachitofunga kuti itori bhengi rako. Zvinowanikwa izvozvo nyangwe kumusic ukoko zvinowanikwa izvozvo but chinenge chingoripo. Tiri kuchikoro takadzidza netembo inonzi ndingati uri munhu mwanangu. Ukafamba nenzenza ukasadzadzwa nzenza wadzo ndingati uri munhu mwanangu. Saka tinotovada zvikuru vanhu ivavo because achauya achiti ada kuuya kunoedza but achauya onzwa nziyo. Pamwe pane mumwe anogona kunge ari kuchiva ini, pane ari kumuchivawo, asi akanzwa kuti anowanikwa kwatatu Maluba achauya achiteera munhu uya vatowanda. Saka tinovada zvikuru, gavauye gavatiteere zvinosorovhana zvega, inoita ecosystem. Anotozoona kuti haachauyi kuno, anowana wake zvinosorovhana ikokoko. Okay, mashoko ekupedzisira Tatu Maluba, aungade kutaura zvichida nerwendo rweupenyu hwawafamba kana kuti nekuda kwemumanzi wako? Right, ndinotenda zvikuru baba namai vakandibereka nekuti ndakawana mukana wekuvawo mupenyu. Zvakazoitika ndizvozvo. Ndinotenda zvikuru vadzidzisi vangu kubva kuprimary school kusvika kuuniversity, shamwari dzangu dzandakadzidza nadzo, mabhuru angu andinotamba navo dzenhabvu vatinotamba navo chitaura nhau dzebhora, hatichatambi taakungokurukura zvedu. Nemabhuru angu vekuunisa uko nevamwe vari kuita kumaconversions. Tine gurupu redu rinonzi LLB Conversions of Zimbabwe. Tinoda acknowledge impact yenyu muupenyu hwangu, vanhu rigere navo. Uyezve ndinodawo kutenda vaimbi vazhinji vakaimba, handikwanisi kudoma nemazita
but mumwe nemumwe ane impact yaakava nayo muupenyu hwangu kubvira kare kare kunana Jona Moyo uko tichinopinda nana Simon Chimbetu, Oliver Mutukudzi, Thomas Mapfumo, Kenneth Chigodora, Leonard Shakata, Alec Macheso, vanhu vekuti I look up to them zvikuru. And the most humbling incident panyaya iyoyo, ndakanga tiri kumavambo pane show ya Alec Macheso, wakandiona akandikoka pastage. Zvino mhitsa hadzaiziva ukama hwedu, dzaakundirambidza iye akuchitarisa kuti nguva enda mudana asati asvika enda ndokuona mhitsa dziri kundirimisa. Ndobva ataura mumicrophone achiti uyo musiyei uyu anotouya kumba. Ndobva ndazoregerwa nemhitsa kwakuenda pastage. Saka dzimwe nguva ndakazoona kuti pamwe vanhu vatinoda kuti tisvike pedyo navo hakusi kuda kwavo tinotadza kusvika padyo navo nekuda kwevamwe vanhu. Sorry sababa vemazwi mashoko akawanda. Then the next humbling thing was ndakabatwa naBezel Makombe. Kune vanoziva Bezel Makombe, munhu akaridza naThomas Mapfumo kwenguva refu. Akati ndakanzwa nziyo dzako, ndikauya kuZimbabwe ndichauya ndokutsvaga. Anga ari kuAmerica, vauya kuZimbabwe kunoko. Akauya tikakurukura zvikuru, tikaimba nziyo 5 tiri pamwe chete. Zvikanzi ndichazoita kuti tirekodhe nziyo idzodzo, but waindiridzira ndichiimba nziyo dzandakanga ndanyora kare. It was, I think those are the most humbling incidences of my life maringe nemusic. Ndinotenda iDestiny TV, ndichiti nemi vatsigiri veDestiny TV musabve pedyo nayo, rambai muripo. Zvizhinji zvatinodzidzisiwa zvetsika namagariro, unhu nekugarisana nevamwe zvakanaka paDestiny TV. Ndini Tatu Maluba, ndichiti mutarisire album rangu rinotevera richauya musi wa12 June. Rinonzi Hondo haina dura, kureva kuti ngatiregei kurwisana. Pane vamwe vekuti vanenge vachiti ndakatombonzwa music asi ndisingatoziva kuti ndiye mufana wacho uyu. Munowanikwa papi pekuti nekuti mazuva ano pamasaisai vanhu vakuda zvinhu zviri easy. Pamasaisai munowanikwa papi? Right, tinowanikwa pamasaisai ese, ingava YouTube, LinkedIn, Spotify, iTunes, TikTok. Uye saka paYouTube ndingati mahandles ese ingori @Tatu Maluba, Tatu Maluba Music, ndo patinowanikwa ipapo. Saka music yedu inouya iri pamaflash akanaka zvikuru. Saka group rangu rinonzi mukatarisa panapa ndiTatu Maluba uyu nechipembere ichi. So group rangu rinonzi The Rhinos. So tiri The Rhinos nekuti mukatarisa the big 5 in the game, tine nzou, tine shumba, tine mvuu, tine chipembere nenyati handiti. Saka it's a constant reminder yekuti in 5 years Tatu Maluba should be one of the top 5 musicians, and I don't care whether ndiri pa number 5, 4, 2, 3 or 1, as long as I'm one of the big 5. One of the big 5. Nekuti ndiri chipembere. Saka tinoti chipembere iwe chadya mukonde. Nhasi muno mustudio aiwa tanga tichinakidzwa chaizvo naTatu Maluba, mukomana akazvarwa achinzi Victor Katsande, muimbi watanga tiinaye munomu. Tinoziva kuti kwatiri ikoko tine nyaya dzatinorarama, nyaya dzatakararama, uye nyaya dzinokwanisa kukurudzira vamwe, kudzidzisa vamwe. Tibatei panhamba iri kubuda pachivhitivhiti, muyewo tinzwe kuti nyaya yenyu yakamira sei. Asi musakangana kutsvaga mukomana uyu. Pari kuuya makore aya tida kuzoona kuti zveshuwa anenge apinda here, patati ini ndiri umwe weThe Big 5. Tisangane zvakare pane zvirongwa zvakawanda pano paDestiny TV.